Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audio Box patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka, Chitsauko 10. Zuva rakatevera kwakanga kuine nhimbe yokusakura kumunda kwamai vaJane. Nhimbe chinhu chinobatsira kwazvo pakati pevatema zvikuru munguva yezhizha nokuti vanhu vanobva varimira munhu munda wake uyo ungadai waimutorera nguva refu kwazvo kuupedza dai ainge ari ega. Musha wose wakaungana kumunda kwamai vaJane nokuti mhuri imwe neimwe makanga muine mumwe chete, mumwe vaviri kana vatatu. Kwakabikwa hwahwa huzhinji hwengoto nehwebiti. Vaya vainge vasinganwe ngoto vainwa zvavo biti. Nokudaro hapana akaswera nenzara nokuti munhu wese akanga aine chakewo chaikwanisa kunwa. Kumba kwaVaTigere kwakabva Simon naamai vake. Zvakanga zvanzi kunhimbe iyi kuende Simon naVhaidha. Asi Vhaidha akaramba. Haana kupa chikonzero chechokwadi chaakarambira kuenda. Asi vose vakaziva zvavo nechemumwoyo. Kashanje kaya komunhukadzi hakapere. Anofa nako. Vhaidha akati aida zvake kundosakura kumunda nababa. Uyu George akanga aine rwendo rwakewo semunhu womukomana. Simon namai vake vakapinda munzira kuenda kunhimbe yamai vaJane. Amai vake vakaona kuti iyi ndiyo nguva yakanaka yavakanga vawana yokuti vakurukure nomwana wavo. Vakati, Nhai Simoni, ndiyo nguva yatatowanaka mwanangu yekuti timbokurukura tiri tega. Munoda kutaureiko amai? Ah, ko zvino wati amai vangashaye chekukurukura here nomwana wavo? Ndanga ndichida kumbotaura newe nezvenyaya yako naVhaidha iyi. Wakanzwawo wega zviya zvakataurwa naMugandani. Handingati ndezvechokwadi kana kuti ndezvekunyepa. Chete tinofanira kuwana chokwadi chaizvo kuti tinyatsoziva zvokuita. Ko, iwe wanga uchifungeiwo nazvo mwanangu? Munoda here kuti mungoramba zvenyu makadai? Ndichaona zvandichaita amai. Nguva iri kuperaka mwanangu. Ndinoziva kuti mukadzi unomuda. Nesuwo tese tinomuda kwazvo. Saka tiri kungotambudzika kudai. Dai tanga tisingamudi taiti ngaaende zvake. Zvino hatingadi kudaro. Vaida mukadzi chaiye. Ko zvino ungagare upenyu hwako hwese here mwanangu usina kumboitawo mwana waungati ndiro budzi rangu iri? Vanhu vangakusvore mwanangu vanokuseka. Ko zvino imi manga muchiti ndiite seiko amai? Ini ndinofunga mwanangu Simoni kuti unofanira kuitawo vana vako. Muri kuda kuti ndirambe mukadzi ndichitora mumwe here amai? Kwete mwanangu, izvo hazvisi izvo zvandiri kureva. Mukadzi wako unochengeta zvako kana dai asina mbereko asi itawo vana vako. Ndinovawanepiko amai kana muchiti mukadzi wangu haabereki? Ko panyika pano hapasisina vamwe vasikana here mwanangu? Ndiye ega here Vaida angosara? Inga kana mumusha muno mune vasikana wani. Pfimbavo ivavo kana usingadi kuroora hazvina mhosva. Mhosva dzinoripwa dzichipera asi unenge waitawo vana vako. Nyika haizokuseka. Zvinobva zvaonekwa kuti haizi mhosva yako uri kudawo vana. Kana naiye Vaida haambokutsutsumwa nazvo. Hapana murume angade kufa asina vana. Kana ndichida vana. Ndinoita naiye Vaida amai. Ndiye mudzimai wangu. Ndiye wandakada. Kana tichifa tisina hazvina mhosva. Mhosva iripo mwanangu, unofanira kutifungawo isu takakubereka. Tingafe tisina here kumbobatawo mwana wako? Handiti tingafe tiine chigumbu? Ndiwe mwana wedangwe. Ndiwe nevanji. Kana baba vako vakafa, zita ravo rinoiswa pauri. Ko, zvino kana iwe ukafa usina mwana, zita rako rinoiswa pana ani? Handiti zita rako rinorova? Ndichaona zvandinoita amai. Handina kugutsikana nezvakataurwa naMugandani. Kana tadzokera kuHarare, tichaenda kuna vanachiremba vanotarisa zvakanaka. Kana vakazoti hatingaiti vana, ndipo patichafunga zvimwe zvokuita. Ndinezenge ndichikutaurirai. Hongu zvazvoka, asi chinhu hachimiriri chimwe mwanangu. Nguva iri kuenda. Panguva ino unosanotsvagawo vamwe vasikana. Mumusha muna Jenny. Achauyako Harare muchaonana ikoko. Kana akauya kuHarare anenge auya zvake kuzoona hanzvadzi yake. Ko ini ndinenge ndinei nazvo? Munoonana zvenyu unoti angatadze kuzokuonawo rimwe zuva kumba kwako? Zvino honaka mwanangu. Ino inguva yezhizha. Basa rakandiwandira kwazvo mwanangu. Iye zvino tichiri kusakura, minda ichada kubvuvirwa, tichakohwa. Basa ringandiuraye ndega pamusha pano. George nababa vako varume vakafunga zvavo kwavanoda kuenda vanoenda vachindisiira basa ndega. Ndanga ndichikumbirawo mwanangu kuti umbosiya muroora wangu Vaida ari kuno. Anozotevera zvake kuHarare kana takohwa tava kupura zviyo. Anouya zvake muchirimo. Unoti kudini mwanangu? Apa Simon akaona kuti amai vake vakanga vachitaura chokwadi. Basa rakanga rakawanda chaizvo pamusha pavo. Akati, Izvo zvakanaka amai, ndichataura naye Vaida. Kana akabvuma, anosara zvake sokukumbira kwamuri kuita. Kana neniwo ndichataura naye, ndinodavira kuti haamboramba kusara. Tinogara zvedu zvakanaka tichichengetana. Vaida munhu akanaka kwazvo, haanetsi kugara naye. Vakataura zvakanaka kudai vachiona kuti zano ravo rakanga rava kubudirira zvishoma nezvishoma. Simon haana kumboziva kuti amai vake vakanga vaine rimwewo zano ravo. Amai vake vakati, Asi usakanganwe zvandataura zvaJenny izvi. Simon akanga asisade kuramba achitaura nenyaya iyi saka kuti aipedze akangoti, Tichaona amai, togoona zvinenge zvaitika. Amai vake vakaona mhinduro Kudza pavairima vari vega. Pwere dzichimhanya zvadzo nendima yadzo dziri dzega. Tikati Simon naJane vakarima kungava kukanganisa nokuti hapana ndima yavakarima. Vaiti vakati jobo jobo vombogara pamumvuri. Jane achibvunza Simon mubvunzo isingaperi, mimwe yakanga isingapinduriki. Uri kufara here Simon? Hongu, ndiri kufara chaizvo. Ko iwe? Ah! Jane aimbomira akadaro, maziso akatarisa pasi paaichera nakamuti. Pamwe aitarisa rutivi achidzura-dzura tuuswa twakanga twuripo. Handisi kufara ini. Nei? Sei usingafari? Ko, ndingagofadzwa nei? Ndaifadzwa kare, kwete zvino. Ko, waimbofadzwa nei kare ikako? Ndaifadzwa nezvinhu zvenguva iyoyo. Zvakaita sezvipi? Ah, hauzvizivi. Akambonyarara. Zvakaita sewe. Ko, zvino ndakafa here? Handiti ndichiripo? Saiye zvino ndiri pano, ndinewe. Saka uri kufara here iye zvino? Zvishoma, kwete sakare. Ko neiko wati waifadzwa neni? Zvino ndiri pano ka, ndinewe. Tiri tose. Ko chii chinokurambidza kufara? Chii? Ndichafarireiko Simon? Ndinokudii? Ko waisimbondidii Jane? Ndaisimbokudaka zvino hauchandida nhai? Kana dai ndikakuda ndinokuitisei? Kare waindiitisei? Kare ndaikuda kuti undiroore tigare tose narini tive nevana vedu ndizvozvo? Hoo waindidira izvozvo chete? Ko chimwe chiizve? Saka ndizvo chete zvinoita kuti vasikana vade vakomana nhai? Ndizvozvoka Jane? Hapana chimwe chandingamboona Simon. Ko kungoda munhu, kungomuda chete, kana dai pasina kuroorwa nokuita vana nokugara mose. Hazviiti. Zvose izvozvo zvandataura zvinobva murudo Simon. Kwete Jane, handidaviri kudaro. Kwete zvose. Zvimwe, hongu, asi kwete zvose. Rega ndikutsanangurire. KuHarare kwatiri uko kune pfambi dzinobva kuno kumamisha dzichinotsvaga mari kuvanhurume. Dzinenge dzisina pokugara. Kana pfambi isina kwokurara ingangosangana nomumwe murume onzi hendei kumba kwangu. Inoenda nokuti haina pokurara. Vangarangane kuti idzokezve mangwana asi yamboswera zvayo zuva rose ichitsvaga mari kune vamwe varume. Inoramba ichingodaro kudzamara pamba ipapo patoita sepayo ichitoti kumurume uyu murume wangu. Vangachengetane saizvozvo kwegore rese ingaite pamuviri asi hazvizivikanwe kuti ndepani. Zvino chirega ndichikubvunza, pfambi iyi inoti ndine murume nokuti vanogara vose. Inoita vana, ndirwo rudo here? Tinongoti rudo, ko vanogara vose sei, iwe unoti chii? Unoziva here Jane kuti kune vamwe vakadzi vangangoda kuroorwa nemunhu nokuti vashaya vavanoda? Zviya zvokutsvaga pokufira, urwu harusi rudo. Kune pfambi dziri kuita vana vasina anoziva kuti ndevani. Kana iyo yega haitomboziva. Ivavo havazi vana vorudo. Ini ndinofunga Jane kuti rudo rwuri rwega. Zvose zvawataura izvo zvinozouya pamusoro perudo. Kwete kuti zvose zvinobva murudo. Kumwe kuroorwa ndekwekushaya, kumwe kugara nomurume ndekwekupedza nhamo, kwete rudo. Vamwe vana ndevehupfambi, kwete rudo. Iwe ungarwiswe nomurume ukaita pamuviri uchitobva wasununguka mwana Ndewerudo here? Kwete, haazi werudo asi unenge wamuberekaka. Hongu, ko zvino tingati rudo chii? Zvinonetsa kutsanangura Jane. Rudo rwakadzama zvokuti ini newe hatingakwanise kurwutsanangura. Harwuna chikonzero chaicho kana rwouya. Unongoziva chete kuti munhu uyu ndinomuda. Hazvina mhosva kuti murombo, mupfumi, akadzidza kana haana kudzidza, ibenzi kana kuti munhu kwaye. Unomuda chete. Saka uchionazve mumwe murume anoramba akaomerera kana nomukadzi asina mwana. Kudai sewe naVaida? Hongu, kudai seni naVaida. Ko, zvino munoita sei nhai Simon, munogara zvenyu? Handizivi, iwe unofunga tingaite sei? Zviri kwamuri, ndiwe wakamusarudza, handiti ini wakandiramba? Ko, dai ndaiti nhasi ndava kukuda zvakare Jane, waiti kudii? Ndakangogara ndichikuda Simon, saka ndinongokuda. Ngatichisimukai timborima Jane, zvatiri kutaura hazvina nebasa rose izvi. Kwete Simon, gara pasi, ndinoda kugara pano newe. Wandibvunza mubvunzo ndikapindura, wabvunzirei? Hapana, kungonakidzwa zvangu nokubvunza. Thank you Everlasting, appreciate you. Unodzokera rinhi kuHarare? Ndiri kudzokera musi weSvondo. Ndiri kunotanga basa musi weMuvhuro. Nhasi China, zvichireva kuti ndasarirwa namazuva maviri chete ndiri kuno. Muri kuenda mese naVaida? Kwete, achambosara achindibatsira amai basa. Amai vako vari kuda kuti ndiuyeko svondo rinouya pamberi. Kuzoitei? Hamheno, zvimwe pane zvavanoda kundituma. Usanyepe Jane, ndinoziva zvose zvavari kuda. Iwewewo unozviziva. Vakakutaurira here? Hongu, vanditaurira nhasi. Iwe ukati kudii? Ndangoti ndichaona, hapana zvava hapana zvandambovataurira. Jane akatora komichi yebiti ndokunwisa Simon biti iroro. Zuva rose iroro Simon akaswera achiitwa somucheche. Zvavaingodaro zvavo, vakuru vaya vainwa ngoto vainge vakangotarisa. Vamwe vaikwenyana, vamwe vachitswinyirana maziso. Mai vaJane namai vaSimon vainyemwerera. Mai Dzipfende namai Mashumba vakashaya kuti vangaite sei. Vakanga vazara netsetswa kuti vaseke pane vanhu zvakaramba. Mai Dzipfende vakatswinya mai Mashumba vakati, Tichambononwawo biti riri kunwiwa naJane naSimon pamuti apo. Vakabva vasimuka pamwe chete. Vari munzira kuendako vakanga vachiseka vakapfiga miromo. Gore rino kumakuwerere zino riya rashingirira wena richakarobudirira. Vakadaro mai Zipfende. Pavakasvika vakati, Jane, uri kuitei pano nomurume wemuridzi? Haunyare gudo kuba chibage varidzi munda varipo. Ko varidzi vomunda varipo here? Vakadaro mai Mashumba. Kana vasipo makudo anobaka tipewo biti renyu tinwe kana musina zvamaisamo. Tingagoisei? Akapindurawo Jane. Eeh zvavasikana zvingazivikanwa Mungangodaro manyururudza twunhu twakasiyana-siyana. Vakaseka vese. Simon akapindurawo, Vakadzi vaviri imi, munokura riinhiko? Nanhasi muchiri kungoshereketa sepwere. Tisiye kushereketa sepwere kuita sei? Takura. Hausi kuona kuti ndichiri kutemwa dzinobva ropa? Kukura. Dai tiri todarikwa nezvinhu tichinzi takura. Saka uchimhanyira kuna Jane uchitisiya. Heya unoti takura. Vakasekazve. Ii honai mai Zipfende. Vamwe vasimuka. Tingawane tasiyirwa ndima hendei. Vakadzokera kwaiva navamwe vavo vengoto. Simon naJane ndokusarazve vangova vega. Zuva iri rakaperera Jane naSimon nokukurumidza kwazvo. Varume zvokuswera vachiyemedzwa vanozvifarira kwazvo. Zuva rakadoka nhimbe ikapera. Mai Dzipfende namai Mashumba vakakurumidza kwazvo kufamba vachienda kumusha. Vakatangira vamwe vose vakabva vasvikopfuurira kumba kwaVhaidha vachinyepera kuti vaida kugoka moto. Mai Mashumba vakasvikoti, Ko, inga hauna kuuya kunhimbe nhaiwe Vhaidha, waregererei? Ndanga ndiine basa chaizvo vasikana, uye zvakataurwa naJane musi uya achindikwazisa hazvina kumbondifadza, handifunge kuti ndaifara kunhimbe kwavo. Ko, zvino ungaregere murume achienda ega kumapumhi? Hauzivi kuti anodyiwa? Kana usisamudi chitipaka zvedu isu. Ko, kwaitikeiko iko kunhimbe ikoko? Nhasi Jane anga asingade kuti Simon ambosuduruka. Vaswera vari chisono neshinda. Tatovasiya munziraka izvozvi vachinanaidzana. Ko, iye Simon anga achizvitevedzerawo here? Hamhenoka, tangoona vachingova vese kubvira mangwanani. Kudakara zuva rapinda muna amai, isu tikati regai zvakadaro, iye Simon anozvizivira ega zvokuita. Iwe usamboita hanya nazvo, ndinoziva kuti Simon munyaya idzodzo akaoma. Handimboita mhosva naizvozvo, ndinoziva kuti Simon akaoma moyo. Waita zvako watipa moto Vaida, tichambonoshandawo kudzimba dzedu. Vakabuda zvavo. Vava kure nemba mai Dzipfende vakati, Heya, Vaida haambotyira Simon nhai? Achasvinura. Kana dai bere rakaguta rikasvika pane ropa rinorega kunanzva. Vakaseka zvinyoro-nyoro. Muregei akadaro. Vakaparadzana mumwe nomumwe oenda kumba kwake. Vaida akanyepera kunge akanga asina mhosva namashoko aakanga ataurirwa namai Dzipfende namai Mashumba. Asi zvakanga zvapinda mumwoyo. Mushure mokubuda kwakaita mai Dzipfende namai Mashumba, paakangoona kuti vapinda mudzimba dzavo, iye akabva apindawo munzira kutevera Simon. Akanzwa mazwi avanhu vakanga vachitaura mberi akabva amira parutivi rwenzira pasi pomuti. Simon panguva iyoyo akanga achiri munzira kubva kunhimbe achifamba naJane. Aiedza chaizvo kufambisa asi Jane ainonokawo achida kuti vambotora nguva refu vari vese. Gare gare vakasvika pavaifanira kuparadzana, pedyo nepaiva naVaida. Simon akati, Jane, ndava kuenda kumba. Ah, chimbomira kan Simon, unomhanyireiko? Kwete Jane, ndichanogeza, nguva yapera. Kubva chiendei kurwizi unogeza iye zvino, ndinoenda ndichikutorera sipo kumba. Unopenga here Jane, tingaende kurwizi iye zvino kunze kwasviba kudai? Zvine mhosva yei, hakuna vanhu vanogeza usiku. Kwete, chirega ndichinogeza kumba. Heya, unoda kunogeza kusvovi yako nhaika, unoda kunoona vachisvotwa vaHazviyeri. Hazviyeri zviko. Zvokushaya mwanaka, rudo chete ndirwo rukuru sokutaura kwako. Jane. Taswera zvakanaka kwazvo zuva rose ranhasi. Chirega kurikanganisa nokutaura zvinhu zvisina nebasa rose. Chienda kumukadzi wako Simon, handichadi kukuona zvakare. Jane akatendeuka achibva afamba nehasha nekushatirwa achienda kumba kwake. Paakaona Simon ava kufamba, Vaida akadaidza zvinyoro nyoro. Simon! Ndanga ndatevera iwe, ndanzwa kuti wasara uchitevera uchinanaidzana naJane. Ndanzwa kuti zuva rese nhasi maswera mese. Wanzwa nani? Newairesi dziri mumusha muno. Mai Zipfende namai Mashumba vanga vatomhanya kwauri kare. Nzenza idzi! Wanga wadyiwaka wapona nepaburi retsono. Ndanzwa kuti maswera muri chisono neshinda naJane. Chaizvo. Zvino shinda yacho ndiyo yazosvotoka napaburi retsono. Ichokwadi here Simon zvataurwa naJane kuti wambomutaurira kumunda kuti kushaya mwana hakuna mhosva, rudo chete ndicho chinhu chikuru? Hongu, ndamutaurira kudaro. Manga muchitaura nezvei? Nezvake. Manga muchindireva zuva rose nhai? Ndanga ndichikurwira zuva rose Vaida. Ndinotenda chaizvo wapindura mubvunzo wangu uri muhana mangu kubvira nezuro. Nezuro? Sei nezuro? Wakafungei nezuro? Nezuro ndakazvibvunza kuti ndingade here mwana woumwe munhu kunze kwewako Simon. Zvino pano ndipo pandanyatsotsiga kuti kana ndisingaiti mwana newe, handidi mwana panyika pano. Mashoko awataurira Jane ndiwo andipa mhinduro iyoyi. Gara uchiziva izvozvo Simon, ndinoita mwana wako. Kana ndatadza ndinogara ndakadaro narinhi kudakara ndafa. Ko, chii chaizvo chakamboitika nezuro Vaida? Hazvina mhosva izvo handei zvedu kumba. Vakafamba vachienda kumba. Simon akati, Eh, Vaida, amai vanga vachida kuti umbosara kuno uchivabatsira wozouya kuHarare pachirimo. Zvingadii? Vaida akamboramba akanyarara kudakara Simon abvunza zvakare. Akazopindura achiti, Simon, kusara kuno ndichibatsira mai ndinoda chaizvo asi hana yangu inorova kana ndikafunga zvokugara kuno iwe usipo. Ndiri kutya Simon. Unotyeiko Vaida? Unenge uina baba naamai naGeorge. Ndivo vane basa chete kwauri ivava. Zvevamwe vanhu vose unofanira kuzvikanganwa. Mukadzi ha mukadzi haakanganwi okay. Mukadzi haangakwanisi kutaurira murume wake zvose zviri muhana make kana zvose zvaanoziva nezvehama kana vabereki. Anotya kuparadza ukama nokuparadza musha. Nokudaro Vaida akangoti, Zvakanaka Simon, ndinosara zvangu. Munzira vakasangana namai vavo avo vakanga vachibva kumba kwamai vaJane kwavakanga vachipedzisa chipfuko chavakanga vasiirwa. Vakanga vadhakwa. Pavakanzwa Simon naVaida kutaura, vakabva vadaidzira. Ndivanani vari kuti chwe chwe nhai? Zvidhoma ngazviuye ndinozviparadza. Ndini ini vaPabwuri, vaPabwuri bwa bwa. Pabwuri handibvi saka ndichinzi vaPabwuri. Ngazviuye zvidhoma izvozvo ndizvirove nebadza rangu iri. Vakabva vatanga kuimba. Kusarima kwangu mbuya woye, wakandipa badza ndikarima. Ii, ndarukanganwa rwiyo urwu, hamheno zvarwo. Simon akati, Nhasi wakatutwa naamai. Ivo vakati, Yezvuu, ndiSimon naVaida. Vana here ava vanodanana? Chiendei kumba vanangu. Ndizvo zvataiitawo nababa venyu tichiri pwere. Chihandei unobika Vaida mwanangu, ini ndahunwa ndongonosvikoti kushu kurara iwe uchibikira mhuri yako. Hendei muroora, hendei vaChihera mukonde, chitungamirai. Vakafamba zvakanaka vakapinda mumba. Ndatenda nekuteerera kwenyu.